ngoba kunaba video wacha 10 minutes nengoba kunoshotwa ndinowamwana ndakauraya vandisingatombozive ngoba ndiyobireject unenge wakugara ngo 10 minutes inwaisa hoko pano 10 minutes kwakagara unoshotwa sinese uri kuroera maoko udini kweyo zvakuchikidzira mapirisi bata chete no Nduna, you're a thief, you are distracted. Zinara, you stole 11 million, it is there in the foreign code. Kusangana watu kuita zvekare muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe. So kana uri munyowani kusubscribe mahara wochera on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera. Vadikani pano pa Zesty News change chikubatirai nyaya dzakasiyana siyana kunyanya nyaya dzenchipisa muma streets social media kunyanyisa. Muri Zimbabwe ndavaenda kubatirai chemuparliament umo mapotsa maita hondo muzuva ranhasi. Muri Zimbabwe ndaida kuti muone video iri. Ndachikumbira kuti zvanofunga mu comment section below. Maringe nenyaya iyi otudza mafungiro ako. Muri Zimbabwe, enjoy this video. Forensic audit implicating you on 11 million. Why should you change your committee? You need to respect. I have no time for that. I have no time to respect you. Why should I? Don't call me a thief. You are a thief. Don't call me a thief. You are a thief. Don't call me a thief. You are a thief. I'm saying this for the last time. You are a thief. Don't call me a thief. Nduna, move away. You are a double thief. Triple thief. I just wait for you to attack. And in 10 minutes, you go out. Ngoba kunaba video wacha. In 10 minutes, you go out kunoshotwa. ndinowamwana ndakauraya vandisingatombozive Ngoba ndiyobireject unenge wakugara ngo 10 minutes inwaisa hoko pano 10 minutes kwakagara unoshotwa sinese uri kuroera maoko udini kweyo zvakuchikidzira mapirisi bata chete no Nduna, you're a thief, you are distracted. Zinara, you stole 11 million, it is there in the foreign code. Wakunotea committee nekuti wakuda kuba mari na The last time I said it. speaker arimo enda nokutaura haizindi. I'm going to deal with you outside parliament. Nduna, you're a young boy. What's this way? Igama dzosera mari dzezinara dzawakapiwa chita transport kwa muchibvisana pamakomiti nekumuda kuba mari 11 million yakada kuzinara kunochiya I'm going committee. to deal with you outside parliament. Anyone that disputes it does not know me. You're armed. Change. I will castrate you. Even I will castrate you. Honorable members, I think this tension is not healthy, it's not progressive. No, it used to happen when I was chair. Today now you see how difficult it is. It is a lesson for you. For that You won't go up and going put to your dismiss the put yourself. You have captured with this committee you were put. You go and pay for members of parliament to go to Cape Town. Don't talk about sounds that go over Badar. It's a new committee. Don't talk about Wabuda. You have captured the committee by the committee into South Africa. Wakam Zakata parliament muno. Chaora chinichi. Mugabe ndakabuza pandaka dzingwa kuti ndiwe wakudzingwa next. Akazotaura akazotemba akaenda. Muda. Andipana ndikivhunya vanhu saka. Noka zizet busy no shenson. Uni kunotora ndikataura chakati. Wachikanda jenja